Right. Magadi. Right. Pakamboita mazuva pfuura ya scandal tese tinozviziva. Tikafunga kuti zvapfuura munhu arecover. Pakaita nhau dzakawanda dzakaitika. Zvakawanda zvakaitika. Pakaita vanhu vaizvidefenda, pakaita kuzvidefenda kukuru, pakaita zvakambonetsa zvikanetsa. Right. Zvinoratidza sekuti hapana malesson akanyanya kudzidzwa papa nekuti mistake yapamhika futi. This time now exposure yazobva kuno umwe munhu. Takamboita yekutanga yataita hanzi you are in control of what you say, but you're not in control for how people react to what you say. This time manje vanhu vazoresponda maringe nezvavakaenzwa pane zvakaitika kutanga. So nyaya ndoda kutaura ndekudai. So pane zvinhu zvinoitwa naSatan. Haisi preaching, handisi kuparidza, but pane zvinhu zvinoitwa naSatan. Satan anokukwidza mumuti. Ndozvokuti zvinoitwa nevanhu. Kune zvinoitwa naSatan kozva zvinoitwa nevanhu, right? Totanga naSatan. Satan anokupa ladder. Okukwidza paladder. Harina limit ladder raSatan, harina limit. Unokwira kuenda kumusoro, madiro, kusvika paunoda. Ende anokurega uchiita zhowezha. Rinonzi zhowezha chii? Uchidraw attention yevanhu vese. Ndiri paladder, vayamona ndiri paladder. Satan anozvifarira izvozvo, ende ndozvanoita. Saka Satan anokukwidza ladder. Hakukwidza ladder, anokupa ladder. Iwe ndo unokwira masteps aunoda. Ende ndiwo unoita mhere yaunoda. Paya panongosvika kuti uri on top kazhinji. Panongonyatsofunga kuti uri on top kana uchitamba uchitaura zvaMwari. Hakuna vanhu vanonakidzwa naSatan kuexpose sevanhu vanoti vanonamata. Whether you're a fake prophet kana you're a real prophet, ukaona chingoma chako chichiririsa, as long uchingoisa zita raMwari mukati, Satan anoenjoya kuexpose munhu anoita zvinhu zvaMwari, chero zviri zvefake. Saka inzwai vanhu vari kunamata imimi nevanhu vese vanozviti maprophets. Listen, ndikandikudze mapastors. Listen. As long as makapfeka uniform yekuti muri kurepresenta Mwari, mukaramba muchikwira padenga, makangomirira kudonha. Zvakafanana nenzou iri mumuti. Nzou iri mumuti munoshamisa kuti yakwira mumuti sei. But tine answer one yatinoziva ichaitika panzou. Nzou inodonha chete. Nzou iri mumuti nyangwe ikagona kukwira muti sei, mukangona nzou iri mumuti, we know kuti pane paichatodonha chete. Nzou haigari mumuti. Ndo zvinoitika. So whether uri mutendi chaiwe machokwadi kana mutendi wokunyeba, wakatamba uchizvita pastor, or even uchirevesa, changosara chete kudonha. Ende Satan anonakidzwa nekuexpose vanhu vanonzi vanhu vaMwari. Chinomunakidza Satan pamwe chokuti anenge da kungoti aite senge Mwari ndiye anyadziswa. Mwari anenge achitoziva kuti pamwe munhu anga asingatombori munhu wangu, but Satan anongoda chokuti vanhu venyika vati hunei vanhu vechechi vaiva. So kana uri munhu anotamba nezvinhu zvaMwari kana anofamba akabata Bhaibheri, hakuna chihure chinodiwa naSatan sechihure chaitwa nomunhu akabata Bhaibheri kana kuti munhu anonamata. Saka Satan anomake sure kuti you get exposed zviri beyond doubt. Haana basa nokuti uchazviuraya kana uchadii. Chake mission ndeyekungosvoresa Mwari chete. Makaniteerera vanhu vanoteerera, right? Ngachazoona live video ine muchainzwisisa. Saka ndiri kuti inini, whether chechi yako ndeye pazasi pemuti kana kuti chechi yako ndiye mucathedral kana kuti chechi yako ndiye pa-high rise building, as long uchitaura zvaMwari, usiri mutendi kana kuti uri mutendi, Satan anonakidzwa nekuexpose vanhu vanenge vakarepresenta Mwari. Saka zvinoita zvekuti akakuona wakapfeka umwari kana kuti uchideceiva vanhu, haana basa kuti uri mufundisi wenhema. Chaanongoda chete chekuti mbiri ndeyekuti hey, vanhu vaMwari vakomana. Because mission yake chete ndeyekudii? Ndeyekuparadza umwari, right? So pastor vaya vakauya vakatanga vakriticize vanhu, tikaanalyze video vakakriticize vanhu, mukadzi wavo akavaexpose, akavati he muri chichingito kudini, vakairamba nyaya yachona zvisina. Nobva vazama kuita live
yaita senge ine humwari mukati. Satan anobva ati bha foni ichibharira vakati hello daddy, hello baby in 30 seconds, within 30 seconds vamwe vati hello daddy, hello baby. Ukafunga kuti Satan nyaya yapera varecover vakatanga kuparidza shoko raMwari achitoparidza baibai achita malive avo zvidi. Satan akati mission yangu haisati yapera, this time manje baby daddy uya anobva azouya man. Satan anomutsvaka. Listen, kana Satan achida kuexpose hazvina basi munhu wacho anoda kuexpose ari kupa, anomutsvaka kusvika muwana. Nyangwe ari kwaMutare, nyangwe ari kuChina, nyangwe ari kuAmerica, Satan hazvimunetse kutsvaka munhu wokuexpose kana akuda kuexpose. Chindofanirwa kuti muziva ndechokudai so, garai makaita guard your character, garai makaita guard information yenyu, and make sure unepe scapegoat. Wakanga wadenhana nevanhu uri pamusoro pemuti, vadenha uchicheka kuti ladha rako richiripo here rokudzika, zvokuti unodenha vanhu ka uri pamusoro pemuti usingaziti vabvisa matavi ese wakakwira nawo. Ladha hapachina, isedza wakujamba kana kuti wakudonha kana kuti wofira muti nezhara. So you need, kana uchiita zvinhu zvako, uchiita zvinhu zvako uri padenga, cheka kuti 1 wakapfekei. Kana wakapfeka skate uri padenga, you are exposing zviri mukati meskate. Chicheka kuti wakapfeka bhurugwa here kana kuti wakapfeka bhurugwa, or else kana wakaita pamuromo uri padenga apo, you are exposing yourself. Kuenda mudenga kunoita kuti uonekwe nemunhu wese neanga ari kuseri kwemba kwanokuona kana muti wacho wakakura kudarika imba. 1 ari pasi, the higher you climb, the more vachiona pasi pako pozananga kwakataswa wakadai so. However, wakazonyanya kuenda kudenga denga vanenge vongoita kutonidha mabinoculars kana zvimaui zvokuti vakuone. But Satan hawanzoda kuti ukwire kusvika kudenga denga asati akudonhedza. Saka kudonha kwako kukuru, ende kana udonha anoti paite mhere yekuti bhu chiko naye mukwasha chadonha. Umwe mukwasha akambodonha mumba achipfurira imba kumusha uko, zvekupfurira imba tozvigona kana ngori kwajoko. Zvikanzi mukwasha ndipfurira imba, kanzi ndiri kupfurira mbuya, nobva akwira pamusoro pemba. Moza dzimba dzokumusha sometimes dzinodyiwa nemujuru mukati movora. Saka mukwasha akati achikwira chingwati danda izvapachina, nobva ati bu, akanga akapfeka hovhorosi. Asi mbuya vakanga vamudza mukwasha, imba iyi yagarisa nhongo dzinenge dzavora dzimusakwira. Mukwasha kanzi aiwa kwatakakura taipfurira dzimba yanambuya, musandityira. Saka pakati mumba akarwadzwa musana kuti agomere onyara manje. Ambuya akati chati naye mukwasha, zvikanzi hovhorosi ambuya. Hovhorosi yaridza mhere kudero, hovhorosi yati kudero. Kanzi ndandiri muhovhorosi yachona. Mukwasha taura chokwadi, ndini ndadonha, simple and that, mudanirwa ambulance muende. Zvandoradzima ndokudai ndozvinoita upenyu hwedu, tinoita malive sometimes tichiexpose hembe yangu inodhura, this is this. Ndakambotaura kuti kana uchita live uchidaradza vanhu hembe, vanhu vari kuona kuti fesa rogena weight, asi weight here imhasuro iweight. Iwe unofunga kuti vari kuona hembe, vanhu havasi kuona hembe. Polo chiona zvaita Satan. Wakamenshana polo handiti Satan obva uya havo baba vaya vachitaurwa navo vabva vataura kuti polo yakabiwa, hembe dziya dzinoita 90,000 dzanga dzakatoita zvokubiwa. Vakatotaura, ende munhu anotaura voice racho karitara richitofanana nevoice rachainzwa pafoni. Saka Satan haadi zvinhu zvinekuti Satan kana okuexpose anoda kuti udonhe zvazvo kuti haufa wakamenshana zita rokuti Mwari futi. Kurikavha wamboexpose naSatan kwakaoma, kunoda 1 kuda kuti umedze fridge, pride yese iende. So listen guys, makanga muchitamba muchiimba mukwaya, mukaimba mukwaya anything chinoglorify Mwari, chero gospel music, chiziva kuti imba yenyu ine maglass. Satan unodoziva kuti right now isomwe tinoimba gospel tichididi, Satan unodotsvaka nzira dzokuti one day paite nudhu rinoti, that's why ndinoti nudhu hakusoti vanhu venyika havana manudhu. Pamwe vana mutukudzi vaitori nemanudzi, pamwe vanhu handisi kuti mutukudzi munhu wenyika, ndingopa example. Pamwe vana Michael Jackson vaiva nemanudzi. Satan hana basa nevanhu vasina, anodai vanonzi vanoimba gospel vavo ndivane manudzi anonzi bha, ende anenge ari clear zvazvokuti hapana doubt zvokuzoti haazobuda sei yadova imwe nyaya chavanenge achikota kuti musi waunozoti ridza bhosvo panhu, so vanhu vakuone vasaona umwari pauri, vaone chi bhosvo rako. Rainawo munhu kati bhosvo, vanhu kuZimbabwe vacharangariri song bhosvo, vodofunga kuti bhosvo zvinoreva, vamwe vatochinja zita rokuti bhosvo vakutoreva nhengo yemuromo. Zvandinotaura ndezvokuti ndozvinoita Satan.
Satani ndo zvanoita. Saka anokurega woenda Satani anokurega wokwira muti uchikwira muti, wokurega uchidanidzira, guys ndiri mumuti, mona munhu anogona kukwira muti. Wazosvika kumusoro wokudonhedza kana kuti anokurega wotadza kudzika. Panotadza kudzika paya noise yese vanhu vanga chidzika ikati hani maizvidza munogona kukwira muti, kana kuti anokudonhedza zvazvokuti ka unoti bu zvokuti ambo vanobvunza ati ko chii chati bu naye kwashobva kuti hai hovhorosi. Kuti hovhorosi inoita nezvo handa ndakaipfeka. Ndo zvinoda Satani izvozvo. So guys, lesson yatingangodzidza ndekudai. So iwe ukaziva kuti une maskandal, vanhu vanozobata maskandal later, iwe wakadai unotoziva skandal dzako nevanodziziva. Kana ukaona kuti une umwe munhu anoziva skandal dzako, chirega kutokopa vamwe. Iwe ukaziva kuti wakavimbiwa nedhaka, vamwe kana vachiswima, rega kutamba uchijambira mumvura, nokuti dhaka rinonyungudika. Unless rakapisiwa, riri dhaka rakapisiwa rinyungudiki, but eventually dhaka nemvura zvagara zvino. Rega kutedzera vanhu vesimbi vanopinda mumvura, iwe uri wedhaka. Rega kutedzera vanhu vanogona swimming, iwe usingagoni swimming. Dhongi namvuvu, mvuvu akati zvangu zvauya, dhongi akati zveiko, kanzi zvokunyura nichibuda. Apa dhongi agoni kunyura achibuda, dhongi akanyura anodonyura. Zvandinoda ndezvokuti sometimes unogona kukompita pamwe nana Tobam uri pastor, pastor Casper Tobam uchidaita Tobam uchidaita Tobam ane kwake kwakaenda, iyewo Tobam akasangwara futi pane pakadonhawo futi. Mark my words, munhu wese anotamba achiti haleluya haleluya, mutariri sikandi wemunhu anoti haleluya ilast munhu adzitani kubuda, dzinotobuda chet. Rambai makatarisa ipo panapo. Munhu anotamba nehaleluya ndiye anodiwa naSatani. Ende kana pane secret yaunoziva kuti haufa wakaichengeta, kana uchitamba uchiti haleluya chete, Satani anomeka shot yako secret inolika chet. Because anofarira zvekuexpose zvinhu zvehaleluya. Saka vese vafundiswa munoona, kana muchida kuona scandal isingatani kubuda ndeyemufundisi. Panenge pachitori nomwe mukadzi zvake anenge akanyarara ndoziva kuti mufundisi ava vakambototi nyenga. Ende anenge ane ma-V11 zvinhu zvina Satani mukati. Satani zvinhu zvina Mwari ndo zvanhu, because yake chete anti-kingdom. So lesson ratofanira kuziva ndiri kudai. So rega kutambira pamalive kana une maskandal. Kana uchitambira pamalive uine scandal, make sure umention side scandal. Kana wewe uri mbavha, chirega ta malive ekuba nekuti vanhu vanoba didi pane imwe isati yaverifyiwa yamambo vakabuda muna January achikritisisa varume musati vakadzi vakawanda, musati vakadzi vaviri vatatu, musati vakadzi vadi, pakaita viral. Haisati yaverifyiwa zvayo, but it seems as if kunodori nani neimwe scandal ruma inodori kuti ivavo mambo pavakazoenda kupi kuSouth Africa, pakabuda imwe scandal yekuti mambo vakaonekwa South Africa vane chifeve. Hazvina mashua pamwe it's made up, but Satani anomeka sure kuti zvake zvine mabvi. So kana munhu ari waMwari toita achita zvinhu zvaMwari, haleluya haleluya, achitamba naMwari, Satani haaite V11 rokunyeba, and anomeka sure kuti don't worry. Munhu waMwari akanyebebwa munokurumidza kuzviziva, Satani haawanzi kuita ruma pasina yemunhu waMwari. Satani anomeka sure kuti ma-V11 aripo. Ndoreva. So lesson yandachida kuudza kuti tingadzidza sei lesson yatingadzidza ndeyekuti kana iwe imba yako yakavakwa nemaglazi, rega kutamba uchiposherana nemakudo nemahwe, because mahwe akaposherwa anoputsa maglazi ako, iwe unokuta gudo rononga dombo riya rawakuta naro kutema. So hanzi kana une maglass house, rega kutamba uchiposhera matombo. Kana une glass house vanhu vakatamba chinhonga matombo, guys hatisei matombo paside titambe chita zvokusundidzirana, because zati matombo akatamba chikando imba yako vakaziva kuti imba, ende glass house inonakidza kuputsa. Mangona kuti window ronakidza sei kuputsa, ukati sound yarinoita rinonakidza kuti unobva wanzwa kuda kuputsa rimwe imba yako inosara yakashama, chando pachinoya unofa. Ndo zvakaita malive edu atinoita. Unoita live sanga ndoita live chiti todzidzisa zvemarelationship chichichi, Satani ndo paanodai papa kuti iyo munhu wamaita anodzidzisa zvemarelationship chimuonai zvazoitiwa murelationship make manje, honai failure yaita, honai ndi azviwisira pasi, honai zvazoita. Ndo zvinoda Satani izvozvo. Ukazvidza shasha yekudzidzisa vanhu, Satani anouya nokudepartment raunodzidzisa iroro. Vana vaskeva vakatamba vachiti Jesu tinoratina, Jesu todzinga, vachidzinga mweya svina nezita raJesu. Satani anambozvitsvaka kuti vana vesikavha mahedheni vatori hedheni, vasitombori vanhu vaMwari kana.
Pasatani akati uyai ndikuexpose. Vachiti Jesu demon akati iwe Jesu ndinomuziva. Paulo ndinomuziva. Imi ndimwanani. Unoza hanzi demon rakarova vafana vaya vakaenda vakashama. Unoza Satani anokurova zvekuti unofamba ukashama. Listen. Wakatamba uchiita senge uri kudivira Mwari, Satani hana basa kuti uri fake or real, anokuexposa chete. Chaanenge achingoda chete ndechekuti paanopedza kukuexposa kutukwa kuinde kuna Mwari. Vanoziva Mwari vanoti hangagara asiri waMwari, but vanhu vasingazivi, kune vanhu vasingazivi kuti munhu waMwari nemunhu asiri waMwari ndeupi. Kana wane mweya wokunzvera unonazonda ava vasi pastor akakuparadzira ukaita conversation kana kungoteerera kalive kapastor, kungoteerera malive apastor matatu 30 minutes 20 minutes akadowandisa, kana uri munhu anonzvera unozati hapana Mwari, because Mwari ane zvibereko zvake. Saka vamwe vanhu munoti pastor prophet tikavateerera isusu tikateerera 2 minutes 3 minutes titapedza navo, hazvinetse kuziya. But Bible rine pamwe parinoti kune vamwe vanogona kukopa. Ivavo vanogona kukopa, hanzi mukushi akakusha mbeu usiku. Saka mukushi pakava achikusha mbeu usiku pepe. Vanhu vakazofuma kusenda no. Pane zvimwe mbeu iri kumera panapa yakangofanana nembeu kwanza tinotoziva zvakaitika. Jesu akati no, we know what happened. Iyi mbeu yerudzi kumashawi. Mashawi vakadzvara rukweza anoziva. Shawi nerukweza zvakafanana, zvinongosiyana pakubereka chete. Honestly, same family. Zvikanzi iyi mbeu yerudzi mukadanga kudoidzura munodzura nerukweza chaiko. Just leave it. Totozongozvona pakukohwa. Saka kune vamwe vanhu vaMwari vanozviti tiri maprofits, vakangomirira kuti vaapa kuguma kwenyika ndopamuchatozobata kuti hezvo vava vasiri vanhu vaMwari. Koyawo vamwe vanongoonekwa kuti hazi munhu waMwari, steta wembeu ukadzvara mhunga murukwezo unongona hii mhunga inokura ichidai. Saka vamwe vacho unovaona, but kune vamwe vari special vaya kuti vanotoitawo mamiracles. Sometimes vanotokota right verses. Remember, Satani anogona Bible. Hakuna munhu anoziva Bible saSatani. Satani akakota Bible kumwana waMwari, kwete isusu vana fidzo. Satani akakota Bible kuti iwe unozviziva here kuti muBhayibheri pane vhesi inoti ukajamba apa ngirozi dzake and vamwe irimo vhesi iyo, but potoda mwana waMwari kuti azive. No, you know what, Bhayibheri rinoti chokuti iwe chinja mabwe, unokwanisa kuchinja mabwe kwaita chingwa. Zveshuwawo vaIsraeri vakanga vadombozviitigwa wezvozvo, vakadla zvihuta, vakadla mabhanzi mana ikadona. Saka zvinhu zvine zviri muBhayibheri. So mukada kujaja vanhu vaMwari kuti uyu munhu waMwari neBhayibheri, unogona kurasika, because Satani ndiye munhu anoziva Bhayibheri manje, rakatonyogwa aripo. So how do you judge kuti uyu munhu waMwari kuti munhu asi waMwari? Ndipo panonetsa ipapo. Poda mweya wokunzvera manje. Mafruits ayo inodo rimwe topic yatingatoita rimwe gore, rimwe zuva yekuti unozvonasa. But malesson atadzidza panapa, lesson number 1, kana uchiita live, check out live yacho waiitirei. 2, do you really need to do that live? 3, what will you achieve? Right? Kana iri live yeshow off, plana or show off wacho. Kana iri live yekundoda kuita show off my watch, ichaka live yacho kadai so. Uchitaura kwadzimwe nyaya dzisidzi. Kwete udazotanga watuka vanhu vane watch. Imi vanhu vane watch, imi vanhu vese mune watch, imi munopenga watch dzainde dzemanga munopenga. Kana udaita live yekushow off watch, dai rwoko rwako ita ku live uchitaura zuva kana ranyura, rinonyura nenyeredzi, rega kuataka vanhu vane mawachi. Kana live yako iri yehembe nomucheno, rega kuataka vane dzavo. Nokuti ukazoexpose kuti dzako dzaona dzidzi dzakabiwa, hembe dzaungaona nadzo dzedzi hadzitomboziri dzake, imba yaunga. Kana iri live yekuti ndoda kuti vanhu vaone mukitchen doro, vakaita live uri pastor, but uri kutaura kuti doro rangu iri ndinoma doro. Pastor muri kutaura chiko, pastor mangu handakambozvitaura pepe ko pastor display doro. Kana iri live yedoro uchida kuti vanhu vaone doro, you don't need to display live. Be smart, kadzika doro rako kubackground, woita ko live wakagara nachingona doro kuback. Don't do a live yekuti do vanhu vane polo yangu iri right, polo yangu iri right. Chiona manje zvinozoita Satani awo yakati polo iyo yanga isitombori yake yakatobiwa, ende yakaisina kutombobiwa kumunhu wani, yakabiwa kumurume.
kwere murume chete, murume wairarana unoza kunyatsa kuti anoita mastage namastage kuita dutu rezvenyadzi kudai, kuita chinja yezvenyadzi. So ndo andinoona ngati sometimes Satan anokwanisa kudi kukuexpose, ende kana ukuexpose hazvina limit, asati atombopera kuchatouya phase 2 akadauya achizvidefenda futi Satan chavaya nerimwe bhomba ma-V11 achonzi pa. Saka kusvika wanyarara, ende kana Satan akunyaradza unonyarara zvonu chose. Zviya zvokuzoparidza shoko zvaizvo munogona kusazombowaona futi vachiparidza shoko iyi haibudike, kana kuti wotobuda pamhende kuti aiwa inini ndiri ngito. Pane 2 options panapo. Satan anoda kuti uite kutora side wobva wataura listen guys, zvinhu 2 ndiri ngito, ndinoda Mwari, kana kuti zvomwari ndainyeba guys. Ndo zvinoda Satan apedza newe toenda kunext victim. So let's watch kana chita malive edu aya, kuti malive edu aya hatisi kushamisirira vanhu here. 1 vese vamunoona vanoshamisirira vanhu pamalive vanodonha chete. Ielephant iri mumuti ichadonha chete. Wese muna ndine mari ndine chii wese munhu iye munorowana bank card rake one day. Satan ndo zvanogona izvozvo. Ita live uchiti zviitira iwo, but ziya zvinhu 3. Do I really need to do this live? Who am I doing the live for? Will I achieve zvandiri kuda kuita nelive yacho? Kana ndazvachiva zvinobetserei? Vamwe venyu munoita live dzokuti you wish you can delete. Aiwa, kana waitomboitireza ainondoita live pamwe yatorohwa screenshot kudhara panosara ida delete. Ita live uchinyatsoziva reason yauri kuitira live. Kana iri live yaunoda kuzviitira kuti zvione, ita mubedroom mako, ita iri video wozviona hako uchizviitira live yako. Kana iri live inonwa right now ndikuona pane vanhu 3 who are watching me, but it may not be 3, it may be 30, 40, 50 in the space of 12 hours inenge yatoonekwa ne-6,000. Which izvo yatorwa ikanokandwa kune imwe nzvimbo. Pamwe munhu ane ma-viewers 40,000 anaye atoitora screenshot atoikanda kugrupu rake. So you can't control zvine live yoyo. Kana ndatoita zvinonyadzisa palive, kana ndabuda dziwa ndabuda zvatobvarana, I'm no longer in control of paichaenda zvimwe zvinhu unoti wakakangana usoona zvadzoka. Izvo zvandaiti zvinhu zvakadzimwa zvezvo. So lesson yatinodzidza pandekuti vakomanaka, kana uchiziva kuti une manyanga, rega hako kuzviputira. Inga kwatorwa rine manyanga hariputirwe. Vanhu vaiti rine manyanga hariputirwe vaira kuti zvinhu rine manyanga hariputirwe mumushunje. Anoona zvakaita mauyu, anokona zvari kuita ukaisa chinhu chine manyanga mumushunji chobuda, nyanga dzinobuda kudai vanodoona dziri idzo nyanga idzo. Ndosa chinzi rine manyanga hariputirwe mumushunji. Even pakadai so rine manyanga hariputirwe rinodoonekwa iri nyanga dzoni idzi nyanga idzi rine manyanga hariputirwe. So this is what you should not do. Kana une manyanga, rega hako kuzviputira mumushunji. Ndo zvandotaura. Kana une any scandal, nyaya rega zvako kuita nyaya dzekuchallenge vanhu vane nyaya nevasina. Rega vamwe vaite. Kana wakazvara, sekera muchitende. Vavasingongori munhu azvara chete, vaireva kuti iwe kana une vana rega kuenda uchikriticize vana vevamwe. Makambona here vamwe vabereki vaiti mwana wanhinge ihore, mwana wanhinge imbavha. Vanozvara munhu anoba kudarika mbavha iyoyo, anotozoenda kujere, vamwe vanotoponda. Mwana wanhinge ihore ndo andozoita vana vanobvisa mimba yavo. Ndo zvazvinongoita muupenyu. Judge not lest you be judged. Handisi kuti regai kutsiura vanhu vanoita zvivi. Kana wada kutsiura vanhu varikuita zvivi, cheka kuti chitanda chiri muziso rako chidiki here. Unenge une matchstick muziso, uri kutsiura munhu ane matchstick, iwe ukaisiwa puranga muziso. Ndo zvaireva Jesu. Inzwa, unojaja munhu unozi 1 ndakamboranda kuti live yake kutanga yeye murume akaita sengaitsire mukadzi pakaita live achimudai deparo pakangonyarara mazadena akangonyarara asina kuzomboita zvese zvima live zvese pakangonzi uri ngito nemukadzi dai angota quiet asina kuda kubuild imba nemaglass because chiona manje mukadzi akabhatizi mukadzi akangonzi kana ari Satan akamudza handisi kuti mukadzi akashanswa na Satan, but ndingoti Satan akangoyuza mukadzi kuti aexpose boom uri ngito iwewe wakadai boom zvese nezvemukati zvikanzi paside. Do you remember nchikudza chiti kwayo zvinhu chachaitogwa chakarara munhu kana achitorwa chinhu chiri chekuti unodaradza mumaoko chofanirwa kunge chakamira zvei, kusvika chakarara kudai woita senge usingatombofariri mukadzi wacho
little did I know kuti zveshuwa kune rume kutoti anodanana nevarume. Zvandoona ndezvekuti problem akuzvisi zvese zvandoita zvokudana nevarume. Problem huru chaiyo ndeyekuti what do you say to people? Unoti kudii kuvanhu vari muma situations akada kufanana neyako kana kuti anditori wese. Uri kuva criticize uchiti kudii? Uri better here than them. Kana ukati vanhu regai kubleacha iwe otozokuona wakableacha worse than them. Andimona kana kuti imani imimi musadadadada endai kugym muri kufuta iwe uzongoti lockdown yakuita kuti ufuta zvandaita izvo. So ndonyaya ndikutaura inini guys, malesson atinodzidza pa ndeyekuti be very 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 careful. Pese paunoita live, be very very careful. Pese paunoita upenyu hwese hwatiri kurarama kuactor, ndakambozvitaura upenyu hwese hwatiri kurarama kuactor, munhu wese ari pano panyika anoactor. The reason ndakuexplain that, the reason handona zvandiri kuita right now, dene ndandisina video apa ndiri ndoga, pamwe ndadonon'onya mhino ndadidi panodana ndiri palive ndiri kuactor senge munhu asingamboziti mhino ndinon'onywa. Ndona ipapa kana ikabva pamhino ndogona zvipenya no, kana kamera ikabva vamwe vacho vanodokosora chidomedza. Sorry kusemesa but ndinozoma kudza iti munhu wese ari paupenyu anoactor. Zvese zvekupretenda kuactor kana vava voga vanofamba vakashama, vanhu ivo ndonyara kupasha. Kana vari vega mudzimba vanofamba vakashama ende vachiburitsa mweya pamubhedha vakagara. Kuactor kana pangoita vanhu vanoactor singazviti buritsa. Umwe munhu akadoburitsa mweya vanoseka. Vanhu vanoseka stere munhu akaburitsa mweya. Data iva pamakamera tikavatera mudzimba dzavo ndiwandu maiwewe wese. Ndo zvazvinongoita. So zvazvinombosiyana nezvazvinozoita pamalive, because pamalive unoona munhu iyeye anga achikukriticize ari ane bigger scandal. Aizvi kozvamuri mizvo makati kozvamuri mizvo maiti vafundisi nje marakana achituka vafundisi mambototerere mazodini makriticize vafundisi, my man of God, I'm here to represent the man of God. Ini ndiri munhu waMwari. Iyewo mambototerere unokuya varume muri kuita masimo house muri kudii. So dzimwe dzenguva vanhu tiri busy kujaja vanhu nemaweaknesses edu. Listen, zvandakadiscover inini pakustudy hwezvipsychology zvangu, ndakadiscover kuti kune inonzi projection yakanga yanyorwa yakudhara nevakaidiscover kare, but projection ndakainterpreta sezvizvi. Munhu akaona ane chivi chekuhura anotsvaka vanhu vekupomera chihure kuti afile better. Zvandakadiscover kuti vamwe vanhu vanotsiura ivavo vanotsiura vamwe vanhu kuti vafile better ivo. Imani yemusaba inenge iri mbavha huru iyoyo. Nyika yekuti ZANU-PF yadadada ivo ndo vanenge vari vakuru vekuba. Hurumende dzekuAfrica dzino imwe baba tikakuteera toona kuti zvimwe zvinhu zviromba manye ndezvokuba. So that's what I'm just trying to say, kuti dzimwe dzenguva your mouth, you're exposing yourself. Pakutaura kwako, the mouth speaks what your own heart is full of. Chitaura, but your own heart iri kuexpose zvayakazara mauri. So thank you so much guys. Tona kuti tingotiwo maybe tingangodzidza next time katisatanga kuburana nevanhu pamalive tichidini toziva kuti no, zvinogona kudii kutidzokera mangwana. Hameno kana pane zvamunonge madzidza kana pane zvamunoisaiwo macomments tozozviita pa next time, but ndinoona hangu sokuti we can learn one or two things pamaskanda ari kuitika, and haasi kuguma ipapo kuchatoya mamwe. Iwe chingonamatira kuti the next scandal inouya involve iwewe or someone waunoziva, because zvivira vanhu izvi. Saka iwe ukaona kuti hedha madya vanhanzi ndevekuti hello andoona ipapo yapa pekuti hello baby, hello daddy in 2 seconds yaidori warning. Angade akadoziva ipapo yapa kuti malive haitwe, because voice racho kariterera mubackground murungu iva narofunga kuti okay, tinogona funga kuti murungu atumwa bhadharo kuti murungu ari kutaura zvinhu zvanoziva. Yes, live palive taiona kuti imba yachona yanga isina hayo mapete, but imba yanga yakanaka flat. Handiwanzi kumawacha malive vanhu vanodera, ndongoti iglimpse, but flat racho it was a very good flat. It's a very very good flat. Pandakaona masofa ecream anga arimo. Zvanotaura zvokuti atiwa kana uri munhu asingakoshesi zvokuti mumba makadii
hauwanzi kuwasha uchicheka zvisi tinocheka zvanambotaura kuti kana munhu achifamba musango ukaona chikomana chakafudza mombe, buchaman anoona mombe hatombooni chimukomana, ticha anoona chimukomana bhozi anofunga kuti ndikashandisa chikoro. Munhu anogadzira bhutu haoni zvimwe zvese mombe hatomboiona, anongoona gumbo rechimwana choti ndi chingambopfeka size 3 ndikachigadzirira shangu. Umwe noumwe anoona zvaanoda. So isusu panoitwa malive paya na Casper pamwe tikangota glimpse kuti akapfekei, isu tofarira zvefanira akapfeka t-shirt yepo handipfeki polo akati ane kepe zakadi hana kepe. Imba mange magari vanofarira zvedzimba mutarisana imba macho mune furniture, vanofarira handsome murume anenge ari handsome, vanofarira ono kuzvimba kwebhurugu rake bhurugu rake anenge akatakura. Saka munhu umwe anoona zvaanenge aona palive. Zvinozoita tichianalyze ndezvekuti umwe anenge aona zvaanouya kuti guys makamboonawo here zvazvakaita. Ndo patinozodzokera kulive. That's why chizoona live yako yange ine vanhu 10 ine vanhu 3 like this, wozoona live yayo ine vanhu 5000. Vanhu vanenge vaudzana kuti mamboona here smile yalioni anga chismile kuna nezino reyelo kubheko. Really? Vanhu vanoclicka voplayer futi. So dzimwe dzenguva live yako ukaona chizara uyu zvibvunza kuti vari kuuya because of the content here kana kuti vari kuuya nokuti pane chimwe chinhu chandadoita. Ndikabuda rute right now vanhu vanokwanisa kuzoita live inogona kuita viral not because of the content. It is makambona rute rolion ende vanoziva vanokropa panokubuda rute pacho kuti ona wakuzara kuma WhatsApp kwete ma WhatsApp chat wadwa zvima gif ende vagadzira zvima gif pictures as well zvinotoshanda pama WhatsApp chat kudai ona liam. So guys ndozva ndati ngotaura kuti pane zvakawanda zvatokwanisa kudzidza pano. Saka ukaona kuti uri munhu wemagame chirega kutamba nevamagame kana kuva criticize. Wakaona vanhu vachituka vanhu vemagame wongosekera mapwa because ukaseka vemagame iwe uri mumagame ukazowanikwa uri kumagame wazvisekera moto muziso. Ndozama tudi iwe ukaona kuti uri munhu wechipambi pambi ukaona panotukwa pfambi itosudurwa utoenda ukoko kuti pambi dzikaona kwewaititi mukazosangana kupambi kwenyu neimwe pambi watakakuona pavanhu vaitiseka handina kuseka no waiva navo saka waitiseka takukuexposa ndona ndo zvimwe zvinokuexposa sai. Saka vana iri department riri kusekwa ndo department rangu enda kudepartment siri rako unohwanda. Ukaona kuti wakapfeka uniform yechisoja macivilians achirova masoja soja rese ngarirohwe iwe uda kuti uzoti handinomaudza kuti handisoja unorohwa. Kana vachirova mapurisa iwe wakapfeka uniform yechipurisa yabhuti vako zvakuti handozovaudza kuti unorohwa shamwari unozosara explain waro tiza. So kana uchiziva kuti nemascandal ako uri kuvhara iwe ndiwe unomaziva. Pane vanhu 3 vasinganyebereka. Kunoti Satan mwari newe. Satan haumunyeberi because anotoziva game rako. Iwe uno hauzvinyeberi because you know your own game too. Mwari havanyeberi because mwari vanoona zvese zvinoitika. So vanhu 3 ava ndovanofanirwa kuudza shamwari rega kuenda panyaya yengotanha panoti uri kana rega kucriticize vanhu vanoita zvechi. Kana usiri wemarights achona don't go there because Satan sometimes ndo zvanoda ngozvo kuti azongokuexposa chete andimaona. So do your thing. Iva nemafans ako asi try not to criticize. Vamwe vakaudza hey maini vakazounza Ben 10 vakazodi kana wada kucriticize munhu anodana nemaBen 10 make sure uri married. Yes Brenda Machokera wanga warova Brenda Machokera ari paYouTube. Kana uri munhu anoda kucriticize zvana Ben 10 make sure iwe hauna Ben 10 wako kana kuti uri happily married because rimwe goro kazoti woda kuita zvana Ben 10 vanhu vakanganika ko naye vatete makangana here pamakamboti maBen 10 chichi kuzoti oh Jesus sorry guys sorry haichateereki. So hapana zvimwe zvandingaeda but we need to learn guys kuti kana uchitamba uchiti uri munhu wokwamwari remember ndati kutamba. Kana uri munhu waMwari worse. Kana uri munhu anotamba achiti ndinonamati Satan ndo vanoda futi vavo. Anything chinorepresenta Mwari Satan anoda kuchiexposa even chiri chefake. So kana ukazviti pastor ningi stay away from any scandal yemusupermarket. Mambonati pastor vakatora chinhu asina bhadhara musupermarket inobuda pafront page tozvinoita Satan. Any munhu anongoti ndiri waMwari chete ndo zvaakatoda izvozvo Satan. So guys kana mukatamba muchiti prophet ningi anona prophet une video iri kusekuleta pastor vakati 2020 will be a good year. I saw January amazing, February, March, and he was prophesying.
video yazobuda manje and Satan anomake sure tiri clear video yacho boom video ya obva ati at least ndinomwe akadoti hake gore regonzo anotori nani akati gore regonzo pane wakati the year of blessing iwe the year of blessing ozopota kuti harisati tapera covid yacho yakapera 2002 uneongotaura zvako ka but Satan angada kuexpose kudhara. Saka dzimwe dzenguva Satan anokuexpose worecover, dzimwe dzenguva worecover. Tichangoona vanorecover here from this one, but guys, it's not easy. It's not easy. Saka ngatitambei tichiziva kuti nhau idzi dzokutamba nezita raMwari. Kana wadoti uriwo kwaMwari chitojoina hondo yachona. Ndakupa a good example. Kana uchifamba nehembe dzechiporisa, no, dzisiri dzokuti uri muporisa. Kana uri munhu anofanira kupfeka hembe dzechiporisa, ukaona kwaita riot, macivilian achirova polisi, shamwari chitojoina maporisa utizi, because ukavinga macivilian utozoti no, handisi muporisa kungopfeka unokwatuba. Ndikunyembere guys. So kana ukatamba uchiti hallelujah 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 ndiri mufundisi, even usiri mufundisi, madhimoni akauya achiita riot anokutsemura usiri mufundisi. Vana vaskeva vakarohwa kuna exuko vachiti Jesu dhimoni rakati Jesu tinomuziva, handi muri kukasta vanhu nezita raJesu chiuya pano, ende vakarohwa zvokurohwa zvezvo. So listen guys, kana ukatamba ndodzoko rake chipedzera, ukatamba uchiti uri waMwari, right, chitotiza nevanhu vaMwari, ukamira madhimoni anokukwatura achizviziva, ende anokurova madhimoni achizviziva kuti hausi waMwari. Vana vaskeva vaito Satan aitozviziva kuti vana vaskeva havasi vanhu vaMwari, but akavakwatura still. Yeah, vakaenda vakashama. So amen, maskani haisi yokutanga enda, haisi yokupedzisira kisikanda, dzichavaya dzimwe zvingodero zvino hatisi kuziva kuti murungu uyu paaitwa interview achapa maimwe futi here, kana kuti avo vachada kutsiva here kuprova something, because uyu munhu ari kutaura nemafacts kuti akati hey baby akanditevera ndichienda kuDurban, akanditevera achiti baby I still love you, yeah I still love you. Antoona manje asi ndo baba vaya vairamba vachididididi zvokuti kune mwana anga ashayika kuZimbabwe, I don't know kana chiri chokwadi, wakuexpose wafuti pamwe nhema, we don't know. So let's learn from these guys kuti you know what, kana tikatamba tichiti tinorepresenta Mwari, let's be very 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 careful, nekuti Satan anorova tsvimbo neshuro negwenzi rayo. Satan anokurova achiziva kuti hausi waMwari. Izvozvo Satan vese vamunoona ana prophet ava, whether ndeve mashuwa ndeve kunyeba, Satan akavatsika so. Ndozvanoita any munhu angoti ndowaMwari, whether is a false prophet, Satan ane paanoda kuexpose, and akangomupa opportunity anokuexpose. So we are here kuti tichaona zvakawanda, tichaona zvakawanda, especially vanoparidza rega zvokuti rega neso tinoita zvemalive. Andikuona ndiri kutotaura live yakadai, ndikaita imwe live kozvauriwo vaingotidzidzisa zvemalive naiwe kuwapindwa nei. Ndozvanoita Satan. So you need to prepare yourself kutotoziva kuti kana imba yako yakavakwa nemaglass, rega kutamba nematombo, tamba nemapilo. Titambe tichitemana nemapilo, kati titambe tichitemana nematombo ka panozopera game yekutemana ka imba yako inenge yaboka boka. Thank you so much guys. Toonana uko nana Facebook, ndichashare zvangu, but takutambira kuno kuYouTube. Vese vandaona ndarecognize Brenda machekera kuri sei. Sorry Brenda. Ndaunga ndakambona text message a few weeks ago, Brenda phone yangu yakachinja. So mwana wamai vangu Brenda uone vana. Thank you so much guys. Tozoona kumberi uko. Bye bye.